vakanga vaine mari, takaona vakakomba nemadoctors akanga aripo, takaona vaine makofini anga ine gold but vakangoenda. Hakuna anoti ndogona kutiza zuva rakafanana neiriri, nekuti zuva rakafanana neiri harigoni kutizika. Tikaenda kubhuku yaRevelation chapter 14 paverse 13 inobva yati, ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti kwandiri, nyora uti vakafa vanofira muna She vakaropafadzwa kubva zvino, hongu ndizvo zvinotaura mweya, vazorore pakubata kwavo kukuru nokubata mabasa avo anovatevera. Bhaibheri shoko raMwari robva rataura richiti vose vakafira muna She. Haleluya! Zvoreva kuti unofanira kuziva kuti paunofira panokosha, hama dzangu, paunofira panokosha. Revelation yobva yataura ichiti chii? Tarirai ndichakurumbidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Zvoreva kuti tiri pano pasi patinenge tiri panapa, tiri kutandara, hama dzangu, vakabata chii kana Jesu achinga achizouya. Saka zvoreva kuti hama dzangu tinofanira kugadzirira upenyu hwedu. Ngatiugadzirirei kuti Mwari vatifarire. Tinotenda Mwari. God bless you. Yatisiye nguva kuna vanhu zvinoteerera. Thank you very much, Prophet. Chiramba muri kuno kumberi vachatitungamirira board meeting yatichaita isi pano. Tauya handizii kana pane any announcement iripo isati tabuda pano. Pane here announcement kune mhuri kana iripo? Tindayira tose tiri kuziva patiri kuenda. It's a walking distance kubva pano, so zvizhinji tichanoziviswa tasvika kumberi. Mwari tichatitungamirira board meeting. Ndinokuzivisai kuna mutisa kuri mamutyairi wenyu vamuchaenda navo, vachifamba nemunhu mumwe chete mota mavo, mota imwe chete ichitungamira pamberi. Tinokumbira tichazovhari rodhi zvakanyanya ipapa panoda kuti rodhi iri kushandiswawo nevamwe vane mamwe maprograms, so hatichazomanikidzi, hatichazovhari rodhi. Ngatibve tangofamba pano zvakanaka. Amutisa kurima tichakumbira mutifurire pano. Takuita board meeting kune vanokwanisa mutifurire, vanokwanisa ndovanouya, vasingakwanisi tinongobuda nemadozi ekumashure akavhurwa iwayo. Tingaibirweyo pakuuya kwatakuita, asi regai kutambizei muti. Ndiani anotambira muti wemhuri? Chimbomira kuimba zvishoma kuti ndamwegara muti oyo kuremekedza nharaunda yedu nokurasikirwa kwakaitwa neprofeti. Tinotenda Mwari. Taina takusvika itaimi inorwadza, hama dzangu, ndizvo itaimi inorwadza yatakuona hama yedu. Saka ndokumbirisawo tisazvirovere pasi, tisazvirovere pasi. Ndoziva kuti taimi yakadai so vamwe ndopavanozvirovera pasi, vamwe wobva wafenda, vamwe wobva wadii. Zvozobatsirei kuti tiri kuchema teri hama yedu, tozopinda tozopedzisira tapauri. Saka taimino ngatingosimbei hama dzangu, ngatingosimbei. Asi tisati taita zvese, ndichakumbira Pastor Lois Mutetwa vaende pamberi paMwari vanamate. Sinamate.